afana tokatopinda nemunhu apa unonzwa ndikatopinda nemunhu handiteereri zvauri kuita ndoisa maphones ndikaisa handiteerere bhozi nesina mafeeling saka ndoisa hangu maphones angu ndoseta time dzakakwana 30 minutes handinei kuti waproducer here waita sei dzaita sei dzinedzakwana saka handina nguva yekuti ndomboswera kutamba newe kana kudii ndosinaisa maphones asi pane here pakupamba unomboti but imari zvayo but mufesti anonaka pane paunombosangana nazvo here paunombosangana chirongwa chinonzi icho Bishu Lifestyle ini zita ndinonzi Sylvester tafuma naye nepfenyuro inonziyo Sly Media TV nepfenyuro iri pamusoro pedzimwe nepfenyuro muno muZimbabwe nemasubscribers akawanda panamba 2 3 4 5 hapana aripo amene kuma namba 6 ikoko tiri kupfuurira mberi nekukutendai nekuti hatingamboita namba 1 kana musina kusubscribe aiwa tinofara zvekufara zviya tinodada nemi tinoshaina nemi ndimunoita kuti inzi Sly Media TV yakapenga nokuti hazvigoni kunge uchiita maprograms pasina anenge achiaona aiwa izvo zvinondidadisawo nevamwe vese vatinoshanda navo kuno ku Sly Media TV tikusangana pachirongwa chine tokurudzira kuti mumwe nemumwe aone ari pake ega nokuti panapa tinobata nyaya dzese we go deeper baby panyaya dzatinenge tichitaura panapa handitika nokuti pane zvese zvine chitaura izvi pane patine tichientertainawo tichisekawo asi pane zvimwe zvatei tichidzidzawo patine tichitaurawo nyaya idzodzo muchirongwa chine ichi tichitaura nevana vasikana kuti tivapewo voice rekuti vataure zvavanosangana nazvo zvinovarwadza nezvinovanetsa mukati meupenyu hwavo uye kuti vakapinda sei mukati mebasa irori uye zvakare vanenge vachikurudzirawo vamwe vanhu vanenge vari kudzimbawo kuti vaite sei vachidzidzisawo vanhu vanenge vari mudzimbawo vachipawo manotsi iwayo ndio vanozoita kuti pamwe iwo ugone kunge uchigara mumba mako zvachose mushure mekunge wazviona panapa paBishu Lifestyle asi lifestyle yacho nayo vazhinji vanotaura vachiti inini handiifarire zvakawanda nezvikonzero zvavanenge vachitaura ndo zvimwe zvatechitaura tiri panapa vazhinji vatotaura navo havakurudzire vanhu kuti vauye kuno sezvinoita vanhu vano mumadoro unonzwa vachitaura kuti mbana nyaya yauda kutangaika zvekuputa fodya zvauzombozvigona mbana nyaya yewawa yawatanga ichakunetsa nyaya iyi kana ivo vanodaro saka chidzidze icho saka wazona munhu anoti hapana chandiri kudzidza pachirongwa chinechi anoda kumbonokwesherwa pamusoro kumadzibaba makasimbera tripedi makadii kusmart kudai mugariro kunaiwo munhu akanaka kudai so imba yakatadzika nei zvakangoma imba yakatongoputsikawo sefana zvakafamba sei zvaitika murume wangu aigara kuSouth Africa saka achigara kuSouth Africa aipota achiuya abva atozongorova zvachose kuchitofona ichatopinda ninge akatochinja namba akatondibloka saka handozvi ichi chakaitikawo kwaari ndobva wazozvipa zita rebasa wakunzani ndonzi Memo ndo zita reko rebasa iro sei wakasarudza iroro because mwari koko anonzi Memo agere mumba akaita sei haadi kunzi Memo wokubhawa ndora ndikatokona ritongori isi zvangu tongozviti Memo ko wakatadza neiwo kutsvagawo mamwe mabasa ekuti uite pana kuti uzoti ndoda kupinda musex work chiri kuitika mabasa acho hakuna mabasa tete tichitomada zveshuwa asi hasi kuwanika kuti pari zvino ndikanzi basa ramuka apa ndinoenda kubasa handina chandinotadza kubasa ndinoenda une vana vanganira ndine 2 une 2 nemurume umwe chete nemurume umwe chete pane here zvaunofungidzira kuti wakakanganisa zvakazoita kuti apedzisira ati inini hangorega ndisiyane nemusikana inini panondinetsa bhoshuro yangu ndaitoti dai akauya akandibudira pachena ndikutadza ichi neichi pamwe ndaigona kugadzirisa manje akabva ngoenda bva ngonorova handizivi kuti chi ende wane makore mangana uchidai ndine 4 une 4 mubasa irori riri kupa mari here kuti ugone kuraramisa vana zviri nyore basa iri handingati riri nyore rine machallenges akawanda asi kungoti machallenges andotana ndekuti pamwe pacho unogona kuenda kubhawa handiti unogona kusangana nebora ngoma rokurova pamwe pacho unogona kutongotambwa rafi woti munhu nenge wawirirana naye mari handiti haakupe mari yacho saka rine machallenges akawanda pamwe pacho urwere chaiwo umwe anogona kukupa urwere hwaunga usina anogona kukupa urwere ihwohwo saka basa iri handisi kuti basa rekutoti basa rekungo yenhamo chete ndine kupinza mabasa akadai pa 4 years papapa ndezvipi zvimwe zvausingakangamwe zvawakaitwa nemaboora ngoma pa 4 years apa ndoti ndichitanga kupinda muchibasa ichi
izvozvo handife ndakazvikanganwa. Ndandichiri lena ndisingatozivi kuti zvofambiswa sei, ndangoona kungoti vanhu vangu vanoda chikafu chekudya rega ndingoendawo. Ndikurememba ndakaenda neumwe murume uchitungwisa uko. Murume uyu tatowirirana mari yanga tawirirana. Vamwe vangu vabva ngoti unowana takakumirira papi chienda. Yanga iri short time. Murume uyu haana kukwanisa kutidzosa akati aibva wangorara kuno kuyanaiti ndokuwedzera mari yako. Pataenda kuye, asi murume uyu kwachena akazondibuditsa rafu. Rafi ndakumubvunza mari akatanga kunipindura kuti mari yeyi yauri kuda panapa. Asika ipapo ndakabatikana zvokuti aitichitaura mashoko ake ndoda kuanzwa. Mashoko aitaura aingoti mari yauri kuda ndiyei. Ndikati hanitawirirana here tichibva kuti tukuya short time kubva wanditi yanaiti. Ko chindikupa mari anga anditi 30. Chindipa mari abva tangoti hana mari yekukupai mahure makajaidzwa mutadza unotsvaga mabasa ukoko. Ndimi munoshoresa nyika, imoshoresa vanhu. Saka ndakaona ndirambe ndichitaura naye anga kuda kutondirova. Pandangoti hazvinazvo basa. Ndatongobuda imomo ndatofonera umwe ndasina kana mari kudzokesa kumba chaiyo. Kwatongofonera umwe wangu asikana wabva watotuma 1 mari kwatozonditora. Woti zvinhu zvakambondirwadza. Asi Mwari murume wangu adarirei kuti anongoenda ungoti ziya foni yake haichaita haichadi. Vabereki vake hawana chavanombotaura, hama dzake hadzina dzinoti dzindibatsirewo kuchengeta vana. Ndobva ndadzoka futi bheki kuti futi ndikasaendawo kufuti vana vangu vanoita sei? Vanofa nenzara. Saka utongoramba uchitongoshingira uchidzokera muchibasa chipi? Ichochi. Ipapo pamunenge muchienda ikoko pane masituations here kuti unombobvisirwa kondomu kana kuti izvo ndo zvakazara manje. Wozinosangana rimwe bora ngoma. Umwe munhu anganyatsotoziva status yake. But unenge uri utsinye chete. Saka iwe zvezvako anogada kuzora vanhu. Saka unofanika kutongwara. Seni zvangu ndakadzidzisa kuti sezvo ndapinda muchibasa ichi ndisina hangu utachiona. Nditonani kuti nditopfeka kondomu rechikadzi. Iwo pfeka zvake ripi? Chero akada kubvisa neni ndakapfeka rangu. Kutori vamwe vanoti kurambidza kutopfeka kondomu rechikadzi riyari. Saka iwe katona totanga kutokurambidza kutoziva kuti ndobora ngoma ripi? Wotogara watozviratidzawo kutoti ini kana usingadi izvozvo munomubuda. Because ukasatodaro zvirwere zvakawanda. Zvinooneka here kuti munhu wechikadzi akapfeka kondomu? Kune vakangwara zvinooneka. But vamwe haambozvihana basa nazvo nekuzvitarisa kana. Asi kune vamwe vamungoziva kuti kune vamwe vakangwarisa vaya. Anotokudza kuti apa akuti akunyima mari handiti $30 yako apa ari kuti uri kuita zvinoshoresa. Imbundiudza kuti hure ndiani, murume kana kuti mukadzi? Muzoti basa ramukusanga iro ramuri kuita iro handiti hure ndiani, murume kana kuti mukadzi? Nokuti hamuhure kakaini. Aiwa tese tiri mahure. Tese murume nemukadzi tese apa tiri mahure. Asi unombona kuti zvakanyanya kurerekera kuvakadzi? Kuvakadzi. Kunzi hure. Asi murume hanzi chi? Hanzi hure. Imbozvitaura nezvazvo zvinobvowa sei kuti sitokuti asi isisu tirisu tinouya tichikupai mari tichidanana tichinyengana nemi? Ina hangu kwandiri handimbozvifarira. Even kana ndichitofamba muarea kana mupi kunze hure hangu handifili bho tinonetsana. Handitozvidi. Kana ivo muarea mandotogara kuti nditi vanhu vakawanda vanoti rihure. Vashoma. Pamwe vanasisi vandofa bhozi masikati ini ndinotoswera ndakatodresa bho. Ndiri munhu atori chi? Ari right. Ndichibuda zvafana vana vangu vazoti mama ihure. Vana vangu vazoti mama vanoshanda. Mama munoshanda, mama wangu anoshanda kwakati, mama wangu anoenda manheru. Mama wangu azoti mama ndigadhi, vanoenda kubasa. Masikati ndikabuda paipa kundanonoka kuya kuzoti mama wedu hamene kwavaenda pamwe kubasa hatizivi pamwe waroshanda day nhasi. Handitodi kana hama dzangu azive kuti ndiri hure. Ndakatoavoida zvimbozi handizivi nerimwe gore pamwe murume wangu anodzoka. Saka handitozivi ndosina tichizviavoida. Ipa pamunosangana nebasa iroro pane pamwe here pekuti size dzinosiyana? Pa 4 years wako apa pane dzimwe dzinoshota here nedzimwe dzinorwadza? Dzitoripo dzimwe dzinorwadza. Kuti unosangana yakakurwadza zvakataura nezvayo. Ndokurememba umwe musi pane umwe murume akauya sosikava wanga kumuziva wakangotanga ngomuramba-rambawo murume uyu handiti. Sezvo hangu asina kunditipira. Sezvo ndisinawo mari wakuramba-ramba rega ndimutore zvangu ndiite sei? Ndiende naye. Zvakaoma. Kune vamwe varume varipo kwete kutamba navo. Vakatakura? Vakatakura.
wozi wozi murume ega ndakabva ndatona richitona ndichitoenda zvangu kumba mapedza kuonga kuende kokudzokera kubasa aiwa kwako asingachadzokereki bhozi wanga wamugomo waniwo kuna mwana wakatakura saka unobva watona zvitona ndiende kumba but umba kaina basa anti munobudisa musoro womunhu musoro wemwana pane yakakura aiwa musoro wemwana uri nani bhozi musoro wemwana pakubudisa payaka une zvaunenge wamboita apa unenge usina zvaunenge wamboita handiti usangana nemunhu pamwe ameno wakakora unge ameno saka ipapa pari kodzinosota idzi dzokukosora dzichibuda pai pakaoma ibasa zvaro asi bhadze dziri nani kadzinoti anti apa ndezvemari chete zvezvemari chete hazvo bhozi zvimwe zvacho autozviise musoro afani tokatopinda nemunhu apa mazva ndikatopinda nemunhu handiteereri zvauri kuita ndoisa mafonzi ndikaisa handiteerere bhozi nesina mafeeling saka ndoisa hangu mafonzi angu ndoseta time dzakakwana 30 minutes handine kuti waproducer here waita sei dzedza aita sei dzakwana saka handina nguva yekuti ndomboswera kutamba newe kana kudii ndosinaisa mafonzi asi pane here pakupamba unomboti but imari zvayo but mufesti anonaka pane paunombosangana nazvo here kabva wakambosangana nazvo inangu handina pandikambosangana nazvo because handina munhu wandoti ndakamborara naye ndisina kuprotect handina zvangu isauri kuti vanhu vandorara vakaprotect havanakirwi unenge wazvisa mupfungwa iwewe wozi chero murume wako chaiwo umba usina kuzvisa mupfungwa handifungi kuti unonakirwa hautombonakirwa pane zvimwe here zvawadzidza izvezvi uri mubasa resex worker zvinofanira kuitwa nemukadzi kuti murume anakirwe newe zvawakanga usingazive uri mumba like ndakadzidzawo kuti ini ndiri mumba mangu handiti ndaingove munhu ya ndaingoti murume akangouya handiti akangokubata waingoisawo makumbo mudenga waita sei worara nemurume wako saka pana kuzoenda kuchibasa kunda kutodzidzawo zvimwe zvimastyle zvakawanda wanda chibhosi vakadzi vari mudzimba techingori nechinowana handiti ndosina kuzoona varume vedu vachizobuda vachienda kunana sisi kupi kupi ino yekuti uku vanenge vachinoona zvakawanda wanda ndozvandadzidza Alright. Kurwa kuti mastyle akasiyana siyana anodiwawo mudzimba. Ndofunga ukadaro kana ndifunga kuti varume vangabuda vachiteerwa kubhoza vanenge vachiendera zvine zvangu mumba. Pane situation yekuti munhu anogona kumboti andichada kudzokera kumba kwangu anakirwa newe yakambosangana naye. Izvozvo zvinowanzo kuitika mune vakawanda. Umwe anogona kusvika nditi atingati even kana even kunakirwa pabonde. Umwe anogona kusvika obva ngokufarira. Utanga kutokudzwa kuti zvazvadi tagarisana zvedu. Umwe anogona kufarira kana mozoti kutaura kwako kunoita kuti umwe munhu anzwe kukufarira so pasina mboti zvamaita kutaura bedzi. Otongokufarira kana unhu hwako chaiwo. Kuno umwe munhu utoti ndichitaura nema apa mutanga kutontaudza motanga kutoti pakapa regai murume aende. Patori nechi pane dambudziko. Pozoti pamboshanga kuti nemubva kuti but murume uyu chi kusiya mukadzi akadai so mutuna mega motanga kutozvibvunza saka ipapo zvinoitika unogona kutongana motongokufarira so even hango kumhoresa kana kutongotaura newe matoita short time ipapo unozoona mwa kutokufonera back. Naiwe zvazvadi tataurirana tagarisana zvedu because ndakangofarira unhu hwako maitiro ako ndo andikangoita sei andikangofarira saka izvozvo zvinotowanika unowanikwa iwe usati wasangana nazvo here because nhasi tiri panapa teseka uchiri kuti ndiri kumira patouchline. Ini hangu ndinosangana nazvo zvakawanda but nei ndisina kugara nevanhu ava handizivi pamwe udiki ndandichingori nepfungwa yekuti murume wangu achadzoka. Iye zvino wana makore mangani? Ndane 30. Wane 30. Uchingori nehope yekuti anogona zvaro? Izvozvo yakuita ichibuda manje woza kana akadzima foni kazvona kuti pamwe koko achada kudisturba kwane mumwe unomutambira here achizodzoka ende kana adzoka uchamuti here hatimbotanga taenda kuHIV test? Because handizivi zvanga achita ikoko chi iye haasi kuzivawo zvawanga uchiita kakuno. Saka tese zvitona nditende tonotestwa handiti tobudirana pachena inaka handimurambire kuti ndanda kuita izvi nei ndine vana ndada kuraramisa chi vana zvafuna izvo ndine mwana wangu first born yangu grade 6 adaenda kuchikoro anoda zvese haisi nyore kuti une mwana akagara asi kuenda kuchikoro mangwana nchema newe kuti mai havana kuita sei
Saka ini ndine reason nobatika kuti sendakapinda muchibasa ichi ndida kuti mwana wangu aende kuchikoro, vana vangu vadye vapfeke. Zvakanaka kuti mangwana amaona ndichitendera bvanzi wotoita kupiwa zita kunzi ava ukatona vabudikira dada toti ndipeiwo ndo ava vada tokupesa piwa zita rekukumbira riasika kana kuti apa ndino mozoti mwana tochikatambira koya kubvanzi pamwana chada kukumbira. Saka izvozvo zvinhu zvandakangwafuda nangoti ndingozviitira hangu mabasa angu aya erima aya ndakawanda zvangu ndichiraramisa mhuri yangu. Saka uri kureva here kuti memo kuvakadzi uko hakuna munhu anopinda chiuru asina mwana? Vanoisa kupindira vana here? Variko vanopinda chiuru vasina vana. Ini nditori nefriend yangu yandotamba naye kane 25 zvako anambobvira akarorwa. Haana mwana. Iye achitonditaurira nhoroondo yakanditanga kuti zvechibhawa zvakatanga ari form 2. Nanhasi hatorina mwana asi atorimo muchibasa chipi? Saka vanhu vazhinji havapindiri vana. Umwe hamene tingoti titoti chii, umwe anongoti anakidzwa nazvo here kana kuti chii. Saka haisi reason yoti munhu anopindira mwana. Umwe anenge asitorina kana mwana wacho asi anenge atorimo muchibasa ichochi. Umwe unonzwa achiti mubereki, vabereki vangu mwanzwa kuti ndiri nherera, mai nababa vakazofa kwandaichengetwa ndaibatwa rafu ndaitwa sedzimari azotiza. Pakutiza kubva kumusha uchiya munomu unogona kusvika kuti uda basa racho norishaya ndopakutanga wapinda muchibasa chipi. Saka hakusi kuti kupindira vana chete, vana vanopinda nezvakasiyana siyana. Pamene muri patouchline paipa munomboitirana shanje here kuti unotoziva kuti murume uyo maybe ndaenda 2, 3, 4 times irregular yangu anobhadhara, ndinobva auya omona achinotora mumwe munhu patouchline ipapo unonzwa sei? Zvinorwadza. Vamwe munotoitirana shanje bhozi inenge itori mhene yangu haisi mhene yako. So anofanirwa kuti ukatomuona usamutore oya kupi bhozi vachinotonzwa vanzi vazhinji vabayana vazhinji kuvakadzi vagona kurwirana murume vazodai but zvinhu ini hangu ndakazvitarisa zvinhu zvekungoti kutadza kungotaurirana zvedu vakadzi handioni chifanirwa kukuwadzana ikuwadzana zvinhu zvakadaro. Pane nyaya yekuti vamwe vanhu vanotsvaga mishonga yelaki, zviriko here? Izvo zviriko ndozvakazara. Kuti une chembere nanasekuru vanotozivikanwa kunzi uyu waanopa uno. Izvo ndozvakazara asingaiti. Makasitoma achitouya? Achitouya bhozi unogona kutoti uchitanga unogona kupamira apo goshaya kana benzi zvaro nema wotarisa ari pasaidhi pako varume kuta kumirira kiu iwe uripo handiti anomirira kiu yeuya ari mumba uyu wotoita kiu kudai zvisati kozvekufamba sei. Mumaprofita tinotenda mumaprofita zvafanira Mwari best kun'anga. Ini hangu zven'anga handizvigoni kangokura ndiri muchipostori. Saka ndotoenda kumaprofita tunopiwawo munamato tukatouya ukatokandawo aiwa untoona musi wozvitokufambira. Unonzi ndanokanda kupi? Paunomira nzvimbo yako ende renge tototi mabhesi pabhesi pangu bhesi rangu chero ndisipa pafanirwa kumira munhu. Mitemo yamunotozivisana haufanirwi kumira pabhesi pambosi pamwe ndapiwa munamato yangu handiti iwo chaizomira pamwe une mishonga yako wakundikurira simba yangu inobva yakundwa neipi pamwe wapiwa mishonga yako asekuru vanobvira munamato wangu hauchashandi ndakuya ndakumira vanhu vakungondipfuura unongokutanga uri kunhuhwa akaunga mheno zviri kuitika. Ivo vana madzibaba vanokupa ya ndiye akunamatira dombo rirabva arisumudza katatu obva akupa obva atienda unokanda kumusi wacho naiwe obva azvinamatirai kuti Mwari dai ndiri ndapinda munoita sei? Antiwe ndiwe unenge watokumbira munamato acho unotongovatora still antiwe ndiwe waenda nokumbira munamato iwo saka panozvita sei variko semunhu anokupai minamato kane matombo iwaya munomboti rovai zvechinhu because hai ndimunondigonera but kashoma unenge watoona pamwe madzibaba vane musikanzwa kwete kuti kashoma kuti vashoma vanozoitawo zvemusikanzwa iyoyo kuti kashoma. Dai kune mwana wechikoro kwari kuti ndiri kuchiva zviri kuita memo ungatomudza kuti uya ndinokutsvagira yako posto pabhesi pasina munhu? Ina handimukurudzire izvozvo woti ndikatoona even mwana wechikoro achitorasika ndinotomukurudzira kuti iri harisi basa. Dzidza upasi utsvage basa rako kupi, iri harisi basa. Handikurudziri mwana kupinda muchibasa ichi. Maorganizations akafanana nesesha anokubatsira ichi nana National AIDS Council nemamwe akadaro anoshandawo nevanhu vari mubasa resex work.
Anotibatsira zvakawanda. Zvafanira wakaenda kuna Sesha ukanditi tikarwara vanotirapisa. Unoenda uchinorapwa uita sesika mauya anotibatsira. Ende pamwe pacho unoona kuti umwe uda arwara hatina mari kuti timurapise. Saka tinongotsvaga mari yekombi wotoenda unorapwa. Zvafanira kuna Nambaro wotoenda unorapwa. Toziva kuti nezvipatara zvedu. Saka izvozvo tinovatenda nekuvakurudzira dai varamba vakadii vakadaro. Vachiita izvozvo. Pane patiri kutaura apa hongu hausida kuti vamwe hama dzako kana vabereki vako vazvizive. Chaunonyanyotyira chii izvi zvinhu zvinokupa mari izvi wakuita kuti uchengete vana vako nokuti ukazviregera ivo havasi kuzokupa mari yeschool fees, havasi kuzokupa mari ye20 kg yehupfu, kungodeclare ungoti ndo zvandachuza nekuti handina handina kupinda kwete nekuda. Chinoitika ini ndinozwa status yamai vangu ndoswera ndichidaro. Mai vangu munhu ane chirwere chemwoyo. Saka ndinozwa kuti ukangovaudza nyaya dzisina basa dzedzi munhu anotopanika pamba panotodedzerwa wakutotakurwa kuendeswa kupi. Saka ndikatozovaudza nyaya dzinenge idzo ndinozwa kuti vanorwadziwa. Ndinogona kutozovaviga mai vangu vafa. Saka ndosina ndakabva ndangowanza nyaya ipi iyoyi. Munhu anoziva nyaya i1 chete munin'ina wangu. Naye ndakabva ndatomuti please usaudze mama. Wozokavaudza unozova mararamira mai vedu. Saka chingoinyarara yakadaro. Asi pane zvimaricho zvese izvi zvokutengesa wabatwa kuti mabasa ari kunetsa. Ko pane zvimwe zvekuitawo musika, muhodha mabhero, kuti uwane mari zviri nyore zvisina mariski. Pamwe ukazoita hako mariski ekanzuru asi pamwe anogona kunge ari nani pane kuti unoputikirwa nekondomu nemunhu anenge ane chirwere. Ipapo mukutaura chokwadi ini ndaitomboivhenda mutauni ndichitotengesa. But ndo madhezi azo zvainetsa kuvhenda. Pamwe pacho unoenda unotengesa handiti ndakuna ndaenda makuseni ndoswera ndakabatwa ndiri kusenderawo. Ndakavharirwa ikoko pakundoshaya nondibvisira faindi. Ndo ndikazoti handizobuda muvhenda. Musika ndikambotanga musika unoda une umwe anenge achikudetsera. Even kana une vana vechikoro unoda kubhadhara maschool fees. Hapasipo pandikati ndingaita musika kundibhadharira mwana school fees. Ndichada school fees, ndichada rent. Maprofit emusika ganibhoti ukatengesa mazepnex. Anoziva kuti profit yemazepnex 10 zig. Totichi 10 cents. Saka chinzoita chatengesa pamwe unoswerera pack 1. Pamwe hautori pedzi per day. Iwo unoda mari inoda mari yeschool fees. Haite sei? Haitokwani. Saka utoziva kuti zvitonani kuti ndipinde umu ndikwanise kumaneja zvandinenge ndichida. Asi kuti hakusi kuti hatigoni kuita. Ini chandikatonzi paita chimunda patimba. Ndotimba ina zvinokuti maoko angu akandikina. Ndinototimba. Chande chingoda ichi mari. Chopano patoita basa apa uya uite ndinoita. Kuchikoro wakaenda here? Kuchikoro ndakaenda. Ndobva wasvika pachi? Ndagumira form 3. Wagumira form 3. Sei wagumira form 3? Ndagumira form 3 ndo pakatanga kurwara mama wangu. Wozi mama wangu vakarwara ndo vakapedza 2 years vakaadhmitwa vari muchipatara. 2 years? Vainzwei amai? Mama wangu vakangoti ndiri form 3 vaiva vakazvitakura. Saka pavakaenda vachida nosununguka handizivi chii chakaitika pakusununguka kwavo. Vakabva aminanzi mwana anzi akauya nemagaro here. Pakuda kusununguka kweya saka ainzi aidzoserwa achiramba aidzosera mwana. Ndokuchitozongotakurwa vatongoye flati. Hazvina kuti mwana yabva azongoti kudhonzwa nemasimba atofa. Saka pakafa mwana katitiwo vakashokeka kanti vakadii hatizivi. Ndipo vakatotanga kutorwara. Vachitoti vakamira vanga vasina simba mumakumbo. Vaiti vakamiswa makumbo avo aitena votarisa kuseri. Ndo zvangu vakuita. Kupedzisira vasingachatofambi vakatombonogara kuJairos Jiri. Dzimare vakutorema 200 kgs. Miri wavo wanga vafuta zvekuti kana padhoo vanga vasingachakwani. Vasimba zvekuti watozongosvika pakubudiswa muchipatara wakunzi hatisina mabetserero atinenge vaita muchipatara Jairos Jiri tambozamawo 2 years dzese zvaramba. Saka chitora mai vanyu muite sei. Ndo pavakabva vabuda vane chirwere chemwoyo. Saka mwoyo wavo nanhasi ndinotomeka sure kuti pamwedzi pega pega ndavatengera mapiritsi emwoyo. Kusa unomwa mapiritsi avo emwoyo ekudhirena mvura. Ndikasatovatengera mapiritsi vanotorara pasi havana chavanotoita unenge wakuzarirwa vakudii. Saka ndezvimwe zvinhu futi zvinochida ndiwane futi mari kuti tichengete amai.
Ndiwe wega kumba kwenyu? Mumba medu handisi ndega, ndine hanzvadzi yangu iri kwaRusape, but hanzvadzi yangu hainawo mari. Okay. Munhu uya anoitawo zvekurima fodya, saka mangozwa kuti gore fodya zvaririka anobata mari ka1 pagore. Saka kuti uzomuti plus vanhu vefodya vamwe vanorima nezvikwereti, pamwe pacho anobatirwa chikwereti, saka vanogona kutotarisira inini. Alright. Ko baba vari kupi? Baba variko. Vana vagere naamai? Vagere naamai izvozvo. Apa ndo vanenge vachitopepa mai vachidi sezvinhu zvakangooma kumusha kwacho. Baba vangu ine vaisenza wakadoma vaita zvokushanda mapurazi. Saka kumusha uko tasina mbovaka zvekutoti tatovaka vakazotenda kumusha kwavo nenhau yekurwara kwamama. Saka totiti hupfumi chaiwo chaiwo taane hupfumika. Havasati vane hupfumi chaiwo kuti vangakwanisa kutoti kwanga zvibatanidza. Saka necho tinenge tichitovabetsera. Okay. Alright. Amunhu ndazvibvunza here zvokuti kana uri mubasa irori rehusex work iri, chii chaunoita kuti uite necustoma? Zvinhu zvaunokurumidza kuti izvi ndikakurumidza kuzviita izvi, munhu anofanira kudzoka mangwana kana even adzoke nemari. Because handi inyaya yemari kai? Inyaya yemari handiti. Ukaenda kusupermarket vanodzidziswa kuti vakubate zvakanaka, urambe uchipinda muspa, usazochinja uchienda kune kana kuti kwaokay, iwo yako customer unoibata sei? Pakutanga kusangana pabonde nema after sales service. Inini zvandinoita handiti, anti vamwe vanoti vakaenda zvafanana ndomboti ndiri side kwangu kwandinoshandira ini kumaraini kwangu. Handishandise mumba mangu chemba, ndine room imwe yandinobhadhara ende yandinoshandisa. Muroom mangu ndakatenga mbedha. Handiwaridze pasi, ndine 2. Handiwaridze pasi, zvinoita chi? Vamwe. Ukapinda muroom mangu ndikakudza kuti ndo mandoshandira unoramba. Ndinotokuwaridzira mashits white. Woti ukatopinda unoramba kuti ndimomo. Saka inini zvafanana ndakutora imi muchingopinda mega mutongoona kuti umuka umu pamwe kumba kwako hautori namashitsi akadaro. Chitarisa uri kuya uchirarira apapa. Unyatsoona kuti saka uchinge wampinda mangwana utadzodzoka. Unotodzoka chete. Munhu anofanira kubva futi ageza here? Pane kugezwa futi here kana kuti ihitenderane katapedza? Wega iwe kana uchitotarisa mashitsi aya unonyatsozwa kuti wega mangwana panouya kana wanga usina kugeza une tsvina unoziva kuti mangwana panouya mumba umofanirwa kuuya muri smart. Right. Izvozvozvo wosukatarisa umwe munhu anogona kungoti ari muroom handiti anongotovhinga chizambi kana chiongowaridza pasi pafloor apa. Mangwana munhu anodzoka here pakadaro? Ameno. Aona mangu makadai obviously anotongoyaka umu ndo maanotongouya. Saka izvozvozvo vamwe vanobva vati inini makastoma ane abhosi ndinozotambisa chiuno ndinozodai, ndo pasingangwariri vazhinji papo. Taura tinzi. Hongu iwewe unotambisa chiuno handiti, unogona uchikufunga chaizvo, unogona kubata zvakanaka, but ukuchitambisira wakarara pazambia pafloor. Handiti. Pamwe ipapo. Inini manje ndikuvatora through kuti vari kuya kuzati vakuya vachirara pamubhedha pakanaka. Saka munhu ipapo anotozongozwa kuti ashoko hehe uko ndikutambisirwa chiuno ndikuzodai, but ko uyu make ndinosvika kurara pamubhedha kapa chipo choti nditori mumba. Saka izvozvo ndosingangwariri vazhinji. Saka anorara pamubhedha apa ndiwe short time here kana kuti ndiwe night? Wese anguya chero short time nongoenda naye pamubhedha ipapo. Wenight uchangorara naye futi pai? Pamubhedha ipapo, because ndinotoshandisa room uko vana vangu vanenge vasikadi kuti vazviziva. Vanenge vachiti mai vaenda kubasa. Saka ipapo ndo pasingangwariri vazhinji. Alright, iwe usingati tainzwa yemubhedha munhu wese anogona kukwira ipapo chero abvisa mari yake. Abvisa chebasa. Chebasa. Chebasa pamberi. Pane zvaunozoita here warara naye zvaunoda kuti ndoda kuti aspakwe anakirwe azive kuti bonde iri kai hakuna rimwe rinopfuura rangu repamubhedha uyu? Pane zviya zvinongoona kunge zvinongoenda nekuti unenge watongofarirawo munhu wacho kuti uyu ndamufarirawo sei. Unogona kuti munhu uyu zvandangomufarira rega ndingomufadzawo nestyle yakati ndiyandida kungomuitirawo nhasi. Yauri kupengesa vanhu nayo ndii? Unenge uchingoti kanenge kari kasi dzakawanda. Unogona kungomudza kuti nhasiwo ndikufunga kana kumbokugarira. Akanti iwo nhasi ndikufunga kungoita dog style. Ndikufunga zvaunenge wangosika izvozvo munhu zvobva zvamufadza.
Saka imi mafunga kuti mimi ndangokurawo kasurprise kakadaro. Ucharamba uchingonifungawo. Alright. Alright. Saka madzimai ari mumba mangaita sei surprise nokuti vanogara vese kamazese. Masurprise anotowanikwa. If ndofunga kwada kuteerera zvirongwa zvakawanda. Inini ndinotobetswa nezvirongwa pane chandowanzoteerera chekuStar FM chiitwa na is it 10 kana 9? Chinoitwa nani? Na ichocho right. Vanova vachitaura kuti ndaida tofunga munhu wacho. Kana mamufunga mundoudza tichikurudzira vamwe unochinzwa. Chino chirongwa chepamubhedha. Vanokuadzisa zvepamubhedha. Vanotogona kuti nhasi tine style yekuti tiri kuti mukadzi enda pakona remubhedha. Kana waenda pakona remubhedha, enda notsika negumbo 1 pakona remubhedha. Ndeimwe yaunenge uchiudzwa iyoyo. Kana mubhedha wacho usina kona. Zvizoite azvizoite. Saka ipapo panenge vachitokudza zvakawanda wanda. Anotsika pakona yemubhedha ndiani? Murume kana kuti mukadzi? Aiwa, mukadzi. Mukadzi. Kana mukadzi atsika iwe woendawo? Murume aiwa anenge ari kumashure. Ndeimwe umwe unogona kuudzwa kunzi enda pakona remubhedha, maoko ako neichi unenge wakararisa pagumbo remubhedha riya nditi uku unenge wakakotama wakasumudza ichi mudenga ichi. Ndeimwe saka papo unenge uchitoudzwa dzakawanda. Saka ngoti chete vakadzi vemudzimba vamwe vari stubborn, vamwe havateereri, asi vanoteerera vanotobetsereka vanotoyambuka. Vamwe vachiti zvekundipedzera nguva. Vamwe vaiti aiwa ndochi ndomashoko anotaura kazhinji. Ndomashoko anotaura kazhinji. Saka ipapo zvinhu chawakaita kuti uteerere chirongwa chepaStar FM chiwo. Chakanyanya ndichiteerere through chibasa chandandapinda ichi. Okay. Waida kuwedzera manotes. Bosi hapana chandaingoziva. Ndaingoziva kuti unongosvika ungozvirarirapo usumudza makumbo mudenga wakurara nemurume. Saka vamwe vaibva vanzwanzi ndochete uinayo bvati bvanzi ndakuenda ini. Saka bva zvandinetsa kuti saka kana vachiniti ndochete uinayo kuzama kuti ukada kuti uvhunze vamwe wako unoona mumwe ane jealous anobva atanga kukuseka haakudzi. Umwe angaita andikamuudza achazotora mari yakawanda kudarika yani yangu. Uyu murume uyu ati ndochete style yaunoziva ko iye kukudzidzisawo aanozivawo? Vashoma vanodaro. Umwe pamwe maybe anenge akatodhakwa. Umwe anogona kusiya tokushaudha kutokutuka paye. Saka ndozvakazondipa simba kunditeerera chirongwa ichocho. Wataura nyaya yekudhakwa, kuna mwana anomboya vakadhakwa handiti? Ende uchinatsoona kutoti chikwama chine mari ichi. Paatora paye pane yasara mumwe. Unombopindawo mumatemptation kana muyedzo iyoyo kuti heshi keshi rega nditore ndimboisa pakavanzika kana kuti uzviwedzere uite top up apa wakuba manje. Izvozvo zvinowanikwa. But ndakangosvipa hangu policy yekuti kuba handiti hakuzodi kuboya yakawanda because zviri risk. Unogona kuba handiti munhu odzoka okurawo kukwadza. Hauna chawaita sei chawaita. Saka unobawo zvine kaungwaru. Kuti pamwe unowo pane 100 handiti pamwe akupawo kanaka. Unogona kungofomerawo kanaka 10 chaiko. Plus handimoziva kuti umwe munhu chaiye akatopinda newe akajairana newe akatona situation yako. Magona kungoti usina zvawaita naye utongokuti mari ubetsereke. Kana kungoti vana vako nhasi vane chikafu here mari uite sei. Saka unenge uchigara uchimubira manje anozokupa here pakadaro. Waona chikwama chine $100 wavhomora ese waviga wadi mangwana mune anodzoka here haadzoki. Saka ane basa ndimangwana kwete nhasi. Saka unofanira kuzvibatanidza zvese. Wozi uchashaya makastoma acho unoita sei. Kana watoitawo zvakaoma ungatobawo pamwe $10 kaya hauchabi yese. Ukapinda mba ungavimbika here? Ndinovimbika 100%. Chaunatsoda chii kuti unatsoti murume ndakumugarira enda ndisizombomuhurira ndakumuitira zvese zvaanoda panapa pamba panapa? Chandingada inini handinamboti inini alright makutonditengesa. Ende mari yacho commission ndozoida kana pazoyambinga. Inoti ndakakuona paStar Media una ngoma zai. Alright. Ini chandingada kana chinzi nhasi ndazowana murume. Ndinoda murume anoda ini nevana vangu. Zvekuti une upfumi une chizvo hana basa nazvo but ukagona kuda inini nevana vangu. Zvofanira kuti mwana wangu ari grade 6 umwe ari grade 2 ukagona nzisira vana vangu voita dzidzo yavo vachita sei aiwa tinogadzirisana. Bosi unenge uchindichengeta nevana vangu. Bosi vazhinji vacho anokuudza kuti ndinodaiwa handidi mwana wako.
umwe anouya achinyebera kunge anokuda nevana vako mamesi otanga kuona matambudziko acho kuvana wotoziva kuti pandairarama ndiri ndega ndaitoraramisa vana vangu zvakanaka pane zvakuitwa izvi. Saka ndoda munhu anoda ini nevana vangu. Ungazivise wazotaura kuti mwana anogona kuuya ari rwaizi wozochinja papa yanditi zvamufanira musikadzi wanogona kupinda mumba kwete kuti ari kuda rudo but ari kuda pfuma yemunhu. Mumwe anopindawo ari kuda kungotiwo akurove beans akutsotse beans aneta neobva achiita songe ada kuzochengeta vana vako. Saka ungatori nguva yakadii uchidzidza munhu kuti uzoti munhu anogarika naye? Pamwe ndikatorawo 2 years ndichikudzidzawo. Woziva mozoti mwedzi chaiwo kunhubu iya wakatowanisa unenge watoona kuti ava German waitsotsa. Saka mukatorawo 2 years muchidzidzana ende muchidzidzana kuti uyu wangu anoda zvakati uyu hadi zvakati uyu anoda zvakati izvozvo ndinonge zviri right. Saka zvinezvi kune vanhu vari kunze uko vakati haiwa uya tironge muchato December isi Sly Media TV tichiita live streaming unoenda? Ndinoenda. Wambotora 2 years kapa 2 years. Aiwa tinotanga tadzidzana but kana iri yekuti inzwai yapindwa navanhu vanenge veimimika aiwa ndinoenda. Ndoziva kuti hapazo pangazoda kuzonyadzisawo futi nemi plus mangwana zvikanetsa ndinongokudedzai futi kuti huyai muone German vaya zvavakuita manje. Saka toita interview moita futi muchivanyadzisa futi unge munhu kwai ipapo ndinoenda. Pane zvatisina kutaura here pazvaungada kutaura semunhu anoita basa resex work kungave kuda kudzidzisa someone nemashoko une zvimwe zvinhu zvakakurwadza zvausingakanganwe mukati mechibasa ichochi tisati tapedza uri kuredi? Ndechida kutongodzidzisa zvangu vanhu kuti munhu kana wapererwa nditi usazotore chibasa ichi kunge ndicho ratove basa rako reupenyu. Iva hako basa iri uri munhu anenge achitsvaga zvimwe zvinokuraramisa. Usati ndaamubasa iri woti chero ndikaona murume anoda kundora nhasi handiroro. Ndinoti kwete. Ukaona munhu moziva here kuti muchibasa mawakawanda vanotochata vagotorarama upenyu hwakanaka. Asi kune vamwe manje vakutorashika njere chero akaona murume ada kumurora paakuramba kurorwa. Ivavo ndinovati vari kurasika. Chero ukanzi umwe anototsvagirwa basa chairo gonzi pinda basa iri anokurambira basa obva ati ndine rangu iri harisi basa iri ngaenda anodzidza kushandisa maoko ake. Saka ndinoda kungokurudzira vanhu vakawanda kuti vanhu musade kuti iri basa rekutoti iri basa rekuti kana wakaperera waomerwa ungaendako but ukaonawo zvimwe zviri nani risiya. Kuti pane mumwe munhu ati ndanzwa zvaunga uchitaura hazvekuroora hangu handisi kuda kuroora asi ndine zvinhu zvandoda kubatsira kuti uite project. Une project yauri kuita here kana kuti yaunofungidzira kuita yekuti ukawana stunt unogona kunopinda mukuita zvinhu izvozvo wapuhwa nemumwe munhu ari kuona izvezvi paSly Media TV? Inini ndikatowana vanondibetsera handirambe ndinotofara chaizvo. Ende nini chese chaunenge wati even unogona kundibatsira kana tomboti atinoda kupa mari unoiti sei inini ndinozwa kushandisa mari. Ukandipa mari nhasi ndikanokuodhiraivhini kana mabhero kana chii ndinotengesa ende chipo chokutengesa nditori nacho. Ukandipa mari ukandiita project ndogona kukuodhera huku ndigodzichengeta ende chigona kudzichengeta futi ndichitotengesa. Asi kungoti huku handimbongoziva kuti dzechidawo mari yakaita sei yakawanda pauzotengera chikafu chiisika uzoti muchibasa chedu ichi dzoda mushonga apa nenge usina mari yakakwana. Saka ukaona munhu anokubetsera nemari aiwa ndinoita. Pane zvatataura izvi pane here zvatingati zvakashata paprogram ino yataita newewo? Aiwa hapana hapo. Ungadzidze munhu kuti kudii pahurukuro yatiri kuita iyoyo anenge achiti zvamuri kuita nevanhu ava hapana chatodzidza? Hurukuro yakanakira pakuti handiti matoona ipapa pamandibvunza kuti tomboti waona rega handiti sena handiti mandinterview kudai chaonekwa nevanhu vakawanda. Maybe pachaona umwe murume achandifarira ndogona kutopinda mumba kubudikidza nani nemi handiti. Kuwana umwe anongoti ndakarora rangu but mwana ndinoda kungomubetsera sezvo ati ane vana vakaenda kuchikoro ndingomupawo mari kuti atange business. Ndatobetserwa kubudikidza neSly ichi. Saka chirongwa ichi chakanaka ndinochitenda. Kudai mara musaitire inini chete rambai muchiitira vakawanda umwe anotosumuka kubudikidza nemi. Tinotenda muri yeZimbabwe ndonzi Sylvester Tafumane mamunzwa memo ataura
chimusakasaka chinozvinzwira kana muri ikoko vakachena moyo vanoda vana vake first ari panumber 2 zvimwe zvese zvichizotera kumashure uko aiwa ari kutaura kuti akasununguka kumaproject ariko zvekare adzidzisawo chibasa ichi achizi arizi basa nekuda kwezvibinga mupinyi zvinenge zvichishayikwawo zvinenge zvichiwanikwa mukati mebasa irori nekudaro hanzizvo panonerera panorayirwa vana vevamwe teerera unogona kunge usina tete vawakagara navo vakakutaurirawo nekuti imba ingagarwe sei kana kuti upenyu hwemangwana hungaita sei uyu mema akagumira form 3 situation yaamai vake makainzwa inomurwadza atoda naamai vake and anovariritira achitsvagawo mari yekuti avaendese ikoko nekuti akasakwanisa kunge achidaro hapana zvinozoitikawo kuna amai vake panyaya yekuti vange vachipuhwa mapiritsi avo anofanira vachipuhwa nekudaro support iri kudiwa kwamuri ikoko kana muchinge mamufarira mune zvamunenge muchida kuita naye aiwa nhamba ndidzodzi vanenge vari serious munouya nekwatiri kuno kutokuvheta itoona kuti aiwa zveshuwa makakodzera here kuti munotaura naye kana mawirirana ikoko mawirirana asi isusu makamera edu haadzime pakangonzi pane muchato aiwa kana tikangonzi arongoenda akasina muchato aiwa tomuperekedza vhani tinayo inokwana ane mubhedha 2 motiisa pamusoro motiisa mukati memotikari aiwa ndafara zvikuru kutaura newe memo tinotenda kuti Mwari akuchengetei zvikuru sei pamakondomu anoputika aiwa tinotenda vateereri bye bye.